Aiwaka mufaro wangu muri Zimbabwe kuti ndisangane nemi pano pa Sly Media TV zita ndonzimbie basa zvakane muregera ako kuramba uchitaura ndikati icho kwadi iwo wakundiziva asi mutemo watakadzidza tiri kuchikoro chejournalism ndiye kuti every minute pane munhu munyowani ari kutanga kuteerera radio, ari kutanga kuona TV program yaanga asati amboona, ari kutanga kuona TV nyowani yaanga asati amboziva. Saka mutemo we broadcasting unototi pese pawatanga kuita anything, any program is a new program, unobva wazvitsanangura kuti aiwa kandonzi simbie basa ndina baudhi basa pa kamera kunda ichitate tiri tese. Tiri kufara zvikuru nebasa ramuri kuita muri Zimbabwe. Tinoziva kuti takaomerwa asi muri kushingirira kutenga mabundles iwayo ari kuenda achitiratidzawo zvekare kuti vanhu masubscribers ari kuramba achiwanda pa Sly Media TV. Tiri pa 330,000, tirimo mu Champions League, tiri number 1, number 2 hapana, number 3 hapana, amene kuna number 4 ikoko. Aiwaka mufaro wangu kuti ndikutendei panguva ine kuti aiwa muri kutiitira zvakanaka. Izvo ndo zvinoratidza kuti tigozoramba tichingotaura mazita edu nekuti tinochiona kuti nezuro tatine 330,000 nhasi taane 331,000. Zviri kureva kuti pane 1,000 vanhu vanga vasingazive kuti ini ndinonzani kana kuti tinoita nezvei. Kune vanhu futi pa 1,000 ivavo vauya vanyowani vasingazive kuti kuna sekuru Kadzuramera. Saka tinoita tichivayeuchidza zuva nezuva, tangoti mungodzidzawo ipapapo. Nasu uno tiriko ku Fidelity kwa sekuru Kadzuramera vandambotaura iye zvinezve kuti sekuru ava vamwe havavazive asi kune vamwe vakutovati sekuru vangu. Isusu vanhu pa Sly Media TV achatokwanisa kuvati sekuru vangu nekuti kune vanhu vari kupembera nekuda kwekubatsirika kwavakaitwa muupenyu nematambudziko avakanga vatenderera kwakasiyana siyana. Tisingamboenda kure pano takananga kushamva enda paChakonda ungondobvunza kuti sekuru Kadzuramera vanokudza kuti sekuru vedu ivavo hatidi nawo hatitika. Nekudaro isusu tiri vemakuwa, tiri ve.com. Kana mazwa makuwa kwamuri aiwaka tumirei panhamba iri parunhare apa handitika moti kunoku kune munhu anwa poison, kunoku kune munhu azvisungirira, kunoku kune vanhu vapondana, kunoku kune munhu aita chimina nembudzi kana kuti ari kurara nembwa kana kuti ari kugadha mbudzi dzevanhu achidziita vakadzi. Makuna zvinoera zvinoshamisa pano ndopa dzinofanira kunge dzichiperera pa Sly Media TV. Handika ndatauridza regerai ndidaidze sekuru Kadzuramera tiite hurukuro yedu yatafambira nhasi uno ku Fidelity. Sekuru makadini? Tiva makadiwa muzukuru. Vazukuru venyu vari kukufarirai kune nyaya yedzidziso yamunoita pachivanhu. Saka ndauya nemibvunzo mimwe yavakatumira kuti imboendai munonzwa kuti kokana zvakadai tangai nokuchingamidza vateereri. Aiwa zvinokudzwa makadii vateereri, makadii vazukuru. Ini ndinofara hangu, amene munofara here vazukuru nokushanda kwandinoita kwamuri ndikubatsira matambudziko yenyu. Inini ndinofara hangu vazukuru. Tinotenda tiri kuona imba yenyu yakazara famasi mishonga yakawanda. Munoiziva yese here sekuru? Aiwa pandenge ndabata ipapo panoziva kuti apa panoshanda zvakati, apa panoshanda musoro, apa panoshanda musana, apa panoshanda makumbo, apa mbokuuraya munhu, apa kuti munhu amuke. Pandenge ndabata ipapo pese noita zati pakamira zvakadai so. Mavitaura nyaya imwe nyaya. Kune vanhu vari kunetsekana nekuti vaponderwa hama yavo asi havasi kuziva munhu amuuraya. Kune zvinoitwa here zvokuti mufi asatsipikwe agozogona kumukira munhu akamuita se azviitire go back to sender ega? Izvo chaizvo, aiwa izvo tinozvikwanisa. Akaona sekuru Kadzuramera anogona kubatsira dambudziko rinopera iri diki. Ndosaka mona famasi yese yakadai so yakamira apa yakamira kubatsira vazukuru iyoyo. Munoita sei kumunhu afa aurayiwa nekupondwa, tazongonzwa kuti akachekwa musoro akatorwa mapatsi, munoita sei kuti munhu amuke anozvirwira? Uye zvikuru sei takatarisa nekuti ivo vanonyanyozviita ivavo vanhu vanenge vachitofambadzana nedzimwe n'anga vakatobata mishonga yekuti vasazopfukirwa. Zvazvinoita ndezvokuti isi tinoda zita rake munhu akapondwa uyoyo. Totora zita rake, akatipa zita rake, totora mushonga, totungamidza zita rake pamberi kuti wodzorera wega. Isi tichite hama dzake dzinenge dzauya kwatiri dziedzi tonodzipa mushonga dzoenda pakapondwa munhu payapa kuti unoshandisa mushonga zvakadai so hazvina 3 months 4 months anenge akuona manai anenge akuitika mupi munzvimbo panogara vanhu vava kuti pane munhu akutaura kuti pane zvakaitika uku
zvinenge zvakaita manzwira zvinenge zvakutobuda ipapo. iyo nyakuponda ndapi masainzi acho atitaure pamanzwira ndezvipi zvimwe zvinhu imi ndinoziva mishonga munhu anenge akuti angakuona munhu uyoyo akauraya uyoyo kuti akagara pane vamwe so anenge ati kumwambonzwa here kuti ndengu yakaita sei, kuti angada akubvunza here kana kuti akushamisika nazvo ari matangiro yacho ndezvinenge zvakuitika. kana kuti anogona kutaura nemufi achiti kuti anga akumuone kuti aini munhu uyo anobvunza mumwe munhu kuti muone mafiri akaita munhu uyo ini yakundishungurudza inini munhu uyo kana ndakadaisoka akuti ndikutange ndikumuona so iye akutozvidudzira iye kuti iye ndaakutozviita asi achitanga kubvunza mumwe munhu kuti zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka. Azviite here futi kuti mufi ataure paari ipapo zvinoita kuti wakandiurayire zvinoita kana zvasvika pakukomba zvasvika pakuti zvaane mazuva anoka kumugadzirira munhu uyo zvinosvika pakudaro zvinosvika pakudaro zvangatoraga kuti munhu ndinakazodai zvinenge zvakuita muchivande vande akuda kuti regai tiripe ngozi iye takazodai so tisi takazviita. Atendei pane imwe nyaya zvekare yandakabvunzwa nevazukuru venyu kuinbox vachiti kana maakutaura nasekuru Kadzuramera mutibvunzirewo nyaya yekuti kusei inini ndichiti ndikaenda kuna sekuru ndichiti ndakabirwa TV pamba pangu, ndakabirwa laptop, ndakabirwa chichi, ndakabirwa mombe, sei zvangu inini zvichinonoka asi tichimboona mune vamwe vanhu vari kupupura vachingoti zvakatora 3 days kana kuti 1 week. Vanhu vanenge vachiba vanenge vakasiyana siyana. Ipapo vateereri nevazukuru ngavanyatse kuteerera mune zvakanakanaka. Munhu haangoenda kunoba asina kuenda kuna sekuru. Ana sekuru vanobatsira vanenge vachida kubatsira munhu wese. Vamwe vane utsinye, vamwe hana utsinye. Saka vana sekuru vakati siyanei, vakati wandei muZimbabwe muno nemativi mana. Saka munhu anenge atova iri mbavha akatotsigira kuti anotemerwa nyora, anorara kumakuva, umwe anotobari muroyi asiri munhu chaichai. Kutuma chimwe chinhu chingochidzakara dzimu so sezvitagona turuka. Munhu kana achienda ari gona turuka kunorara nomukadzi umwe munhu haenda ari iye chaichai munhu aiwa anenge mukakusanduka anenge achiitika so kuti munhu uyu haazi munhu chaizvo. Saka semusemu neyazi nenhau yekuba kupane mabiri akasiyana siyana. Munhu anotora mushonga wanawo kuti mushonga kana wakuba unofana kukavha mushonga uchauya usina mishonga yega yega. Saka mushonga unoka kubata munhu anenge aba. Umwe anenge achingodzidzira kuba anenge kubva pamba nokungoba pasina kana chaakabata kutsvaga mari yemutoriro good munhu haite kana 1 week mushonga unobva watomubata. Saka ndomasiyana nazvakaita panyaya yekuba. Saka tikutaura kuti kune vanhu vakabikirwa shave rekuba. Ndizvo chaizvo zviripo achitopembedzwa kuti aiwa izvo pakadai so kana kushaya kutorora kuti haarore basa rake ndiroro mutengo chidhimoni kati mudzimu wake wokuti iyi mbavha iyi kungoona kamukanhu so haakwanisa kukadarikira apa asina kukatora kutasa kuti hapana vakundoona here munhu watose akutora kana akutenda. Saka mudare menyu munozozviona here kuti munhu uyu akabira tapfumanei ane shavi riri paari rakatobikirwa doro taakutorwisana nemishonga yakewo neyanguo? Vakawanda izvozvo ndikuwanza kuzviona kuvaroyi. Vanouya pano nenyaya yekuti mwana wanga akafa iye kuzodidi kana munhu waenda pagirazi wataura zvakazara mushimusha unoona muroyi uyo ndakambotora vhiki rapera unoisa kuti uyu ndo muroyi wangu uyu ndakauraya achitouraya zvichitendeka zvinhu zvese. Saka semusemo zvakafanana nenyaya yafanana yokuti zvinonyasa kutooneka kuti zvakamira zvakati asi nechidimbu zvimwe zvakoda vazukuru kuti aichingonditira zvandakwanisa zvacho ndozvinoitika. Alright, tiri panyaya iyoyi yembavha iyoyi munhu anofanira kuzouya kuna sekuru abirwa chetere. Hakuna rimwe zano ringaitwa nokuti kuchirungu tinoona munhu ane CCTV inoona mbavha ichiuya pamba ichiita mabasa ese iwayo. Vamwe vane security fence ine reza waya pamusoro havana kuzoiisa vabirwa asi vari kutogara vakaisa fenzi pamusha wavo kana pamombe dzavo kana pabhizinesi rake kana kuti papi pese pangagone kupinda mbavha. Hakuna here zvingaitwe pane kuti vanhu vazongouya kwamuri vakuti ini ndakatobirwa zvinhu mumba mangu nezuro hamuna kana chinhu makatsvairwa. Vamwe vazukuru akamboya pandakambobatsira neizvozvo kuti zvakanaka kuchengetedza usati wawanika netsaona. Ndosaka mbona takatanga tiri kutaura zvisirizvo kana uchida kuita pfambi unofanira kushandisa kudzivirira kuti urwere usaite
usatapurire urwere nomumwe munhu. Zvakakosha kudzivirira urwere kwete kuzoda uzomwa mapiritsi wane utachiona zvozvo zvakashata. Umwe utachiona haurapiki. Saka iwe tanga wadzivirira usati waenda kuchipambi usati waenda kusumura usiku iwe. Gara wadzivirira usati waenda kusumura usiku iwe. Kuti kana chirwere chakauya hausangane nacho. Saka ukasina kutora mapiritsi wane urwere iwe zvinobva zvatobhenda. Saka zvafana nezvozvo. Iripo mushonga, pane mushonga uri apo. Mushonga uyo unodzivirira. Zvandambotora pakuti inini pano pandigere panapa ndona kutosiya madhoisi yakashama kana mahwindo yakashama ndida kuti auye. Saka mhino zvinongoitika patinga muka kunyumwa kana zongoita so munhu azouya ndakaudza muzukuru andaukiya kumba ndoto vanhu vayapinde apapindiwe. Chimwe chandikuda kuita futi panapa ndechekuti ndadamborara ndiri 1 ndombowadzingidza. Pane vamwe anomuka vaya vanombouya varoi. Saka kana ndiri ndega ndinonyatsa kushapura. Ini ndinorowa muchirova muroye mushe kwandinobva inini vanondiziva kupi koko kusakatizi vanondi mushe munozikana neiko sekuru kuti nini taura nyaya yenyu chii chamakamboita kunani kusakatizi ikoko makaita sei? Inini kuvaroya handijaidze munhu anenge auya kuzokanganisa upenyu hwomunhu. Ndakadzienda ndateya musungo kana ndaisa hoko yangu apa munhu akangopinda chete hariswere zuva hazviti anenge atobatwa nechirwere kusvika mumwe vati wafa. Kuvaroyu kumbavha uku matimusiya madhoa kana ane mushonga sezvatambotaura obva apinda mumba menyu ndovanhu asingazopinda ivavo manje. Kana anomushonga wakabata iye achingosvika ipapo pane kamukanzwa kaakshini kanonzwa iye kutiza so kutanga mhino chimwe chinhu chasangana nacho anobva adzoka. Asi kuno munhu uyo akangopinda kudzidzira ukuba uyo ndaanozopinda ndomwana ari ipapo ari panzvimbo ipapo. Kumunda wangu ndakarima chibage ndaisalima chibage munhu akachura chibage munhu akasoda achitendera munda ndakatakura tsaga rechibage ndakazoenda kuno muti chamazi siya chibage ichi abva abuda tichitakura kwacho wachura iwenda nacho handibirwe zvekudaro. Sai muri kureva kuti isusu togona kuuyawo futi tosikotenga pane mishonga miviri wekudzivirira mbavha newekudzivirira varoi. Isusu imimi mati varoi munogona kupedzerana navo kweisusuwo tinogona kugadzirawo pamba pedere kuti varoi vasaita se vasauya kuzoti kanyama ndizvo mwakasikiradzira anokubatsirai anokupai hoko makasvika moteya hoko dzenyu asi anokuudzai zvamunofanira kuita pamba ipapo. Pane zvimwe zvekuti umwe munhu anogona kusununga achiti pamba pangu anobuda panze asina kupfeka. Umwe anogona kuti anenge achipota foja anogona kubuda panze achipota foja. Izvo hazvidiwe izvozvo kuti munhu ubude panze usiku uchibuda foja uchibuda pamusuwo hausadaro. Kana kuti ukubuda panze ukapfeka kashoti kamwe kakadai so ndo mawiri anenge achiitawo iye muvengi uyo kwauri. Saka hazvifaniri kuzofanana nezvozvo hazvidi kuita saizvozvo. Unenge wapidigura mushonga uyo unenge wagadzirwa ipapo kana muvengi akauya hauzoshanda. Samukura here kuti vari kumabasa vanobirwa nyika yese iye zvinezvi yakazara nevanhu vari kuba mombe nyika yese yakazara zvinezvi nevanhu vari kuba motikari nyika mota inogona kugadzirwa here uchingovhara dhoo mota iyeye wobva wangoisa zvaonoita pamba inenge muri mumba makadai so mumba ndoda kubuda panze apa ndakazviita muzukuru akaseka ndinongoisa apa pari pasi kana pachimeti so ndatopedza anokwanisa kupinda mumba pakuzobuda mumba maabude musuwo hauzouona nemushonga unenge ndetengera adho ndonenge ravharika asi unenge uri mushonga ndonenge sina kuvharika atachadzimira ndizvo chaizvo ndomuwana ari muno abude muno mazviti. Saka hapana asingafaniri kuuya kwamuri zvesekuru tichiri vadiki vanhu vese vanofanira kuuya mabhizinesimeni varimi vananiko vane misika yavo vanhu vari kubirwa kumabasa kwavo kwavanoshanda zvese vanhu ivava vakasununguka kakuuya kwamuri kuti vazodzivirira nekutiwo futi hausi kuziva kuti muroi anoyarini. Ndizvo chaizvo zvinokurudzirwa izvozvo zvinodiwa chaizvo ndosaka takazobatsira vazukuru handiti aiwa tiri kukurukura vateereri kana muchangoti nhasi iyo ndakazobvunza mibvunzo yamainditumira iyaya kuti ndibvunze imwe nyaya yatoda kutaura ndeyenhingirikini yekuti kana munhu ari pabasa iye akafunda asi zviri kuitika muupenyu hwake ndezvekuti kambani haimbomuona semunhu ari munhu pane vamwe kana vamwe vakawedzerwa mari iye anotozoita kana zvokuombera nemazino kuti apuhwe munhu anenge akaita seiye iye zvino vabereki
abereki akabereka isisu mukukura kwedu ava pane kamukaruchiva avachada kuti ini ndigare nomudzimai wangu ndo zvikunyanya kusaka vazhinji stereki ini ndakana nomudzimai zvikuitika futi pandirini mudzimai wangu anenge akundikontrora ini kuti ndisape mubereki wangu saka anenge kuti ndigare ndakadaro kuti ndakawana shuga ndakawana mari ndichitumira kupi kumusha kune vabereki kana ndaano mudzimai inini bereki wangu akuti tanzaiwa izvi ngazvigare nemhuri tije panapa hazvichaenda kupi hazvichaenda uku saka jambwa munyamwa unongoti ukauya kuna sekuru kunoku vanokupa mushonga wogeza pange pada mushonga wokugeza ipapo kuti ugone kuita se ugone kuonekwawo sevamwe pabasa ndo zvinodiwa izvozvo. Pane nyaya futi ye-go back to send yatakambotsanangura mwedzi wapfuura vanhu vachine mimwe mibvunzo yakasiyana imwe futi ndinonzwa vachitumira kwamuri imimiwo kuti ko kana zvakadai panhamba dzenyu pane zvimwe zvakabvunzwa here nevazukuru panyaya dze-go back to send idzi? Ya vanobvunza kubvunza ndokuri kuti ndambotitsanangudzei munhu anoita chakaipa asina kudzivirira munhu iyeyo anokurumidza kukuvara munhu anoita chakaipa akadzivirira zvinononoka zvinizvozvezvo saka munhu anogona kuteera munhu uyo kuti regai ndimuitire zvakati munhu uyo anenge ari muroyi mafambiro angochita yese uchienda kunobatsirwa nasekuru uchipiwa mushonga anenge ari mumashure mako achikuona zvokuita zvese kuti munhu akufamba nenzira iyi waisa zvakati apa nhasi waita zvakati apa kunganga nengi good watopiwa mushonga wanzi ushandise zvakati ndizvo chaizvo zvati uda kurwisa inini saka munhu iye kukuvara kwake kunoti nonokei kana kuti kunogona kutofoira achitokuvara mumunhu kunexi door kuti kana akachenjera iye kana sezvo anenge iri timu anobva ati inini akati nhasi ndokurwara enderai nhengu uyoyo aiziva kuti paya pakaita se pakateewa iye haakware asi vamwe aita se vanenge achitiudzira pamberi vayava ndovasangana nemushonga uyo ndo zvinowanza kuitika izvozvo asi kuno uyo anenge asingaone kuti apa ndagadzirwa mushonga apa ndaitirwa zvakati munhu iye ari izi kuita se ari kukurumidza kukuvara mushonga yakafanana neiyoyo. Tiri kuzvibvunza nekuti vazukuru venyu vari kuti ini ndakaitirwa go back to send takati tatoudzwa kunzi tete ndo vari kuroya takati tatoudzwa kunzi baba mudiki ndo vari kutipedza takati tatoudzwa kunzi muvakidzani wenyu ndiye asiri kufarira upenyu hwamuinawo asi hapana chati chaitika hapana mashura andiri kuona kuvanhu ivavo kana kuti zvinoratidza kuti kwane urwere kana kuti munhu akupenga ndo mubvunzo uri kuti kosei zvangu zvichinonoka. Munhu anenge achikonzera matambudziko iya anenge asiri munhu wonje haasingoti munhu chaiye kana munhu wacho pava zvaanenge achiita zvacho anenge achitungamidza amwe pamberi umwe anoona kuti ndiri kuita munhu akafa mukurama zvinoitika izvozvo kuti munhu kana akarara kuri kuhope undoona uchiona munhu akafa kare hope nhasi dzandivhiringiza chii chaitika ndoita munhu akafa munhu anenge akafa uyo munhu mupenyu wauya asi aisa munhu akafa kumberi kuti osenese usazive kuti auya mumba munomu ndiani ndo zvinenge zvichiitika. Handei panyaya yerunyoka iyi nyaya yerunyoka pane mumwe mibvunzo inombouya kwamuri here vanhu vachiti inini panyaya yerunyoka ndakagadzira small house makandiuya kwandiri mukati murume anodzoka asi asati adzoka achiri kuenda kusmall house kwake kuya zvinenge zvichifamba sei ini ndakabhadhara mari yangu vanhu vanotanga mari ikasvika ndakabhadhara mari yangu saka vanenge vakuti saka mishonga yenyaya isi kuita sei haizi kushanda pakamira sei panyaya dzerukawa pandozvokuti panoti tichitaura nenyaya yerukahwe umwe munhu mumiri wake sezvandirinini nezvangu sosasekuru ndiri panapa ublack hwese humukuona uhu inyora idzodzidzisi saka zvimwe zvinhu zvokungoteewa zviyezvi ndogona kungodarika ndichingoenda asi uchipindawo muzukuru apa uchingodarika so guma ngori kundirwadza unenge usina kudzivirira mazviri saka munhu anenge ane mishonga yese rukawa rero rinorapika rukawa saka rinorapika nemunhu anoriziva kuti ini ndakaenda kuno mukadzi anorukawa ndorana munhu nomukadzi anorukawa uyoyo ini ndakaziva rukawa kuti rukawa ndiro muramba kati ndiro mujuru kana kuti ndire chii ndakuti anoshandisa mushonga uyu ndo zvinoitika zvacho saka pane zvinhu zviri paviri kana patatu umwe wacho anogara akatoshandisa kudhara umwe anozotowalira sepana mwe munhu akamboba maketani haninyasi kuziva kuti saidi kupuku munhu iye akatora maketani yamwagogo so akavhura hwini akatora maketani munhu akatanga kuhwara asi haana kuuya kuzotaura kuti nindaba akabva aenda kumusha munhu akafira kumusha
asi gogo ipapa akaramba kuti ano ina hazvana zvandakaona kuti mishonga yenyu yakashanda motora yemari iye chiti kazhinji kacho kana chibatsira vanhu semunhu ndichangotanga sezvavari kuona mazukuru saizvozvi handiti nini ndipe kana 10,000 15,000 aiwa kuti uya hakune mari shoma anobva ndakubatsira muzukuru kana zvazoita wabhirivha kuti zvaita zvinhu zvezvi wozopesa mari inenge sei inenge yashanda umwe anobva aenda kubva aenderake zvokuti ichatoti ano kubatsira munhu saizvozvo akuchanakidza aiwa muzukuru awa dambudziko inge nyaya yemunyamwa kuti munhu ngochita zvinhu zvidiki izvi tora kanhu akanaka wane basa muzukuru umwe atofara kuti shore pandakabva kunoku basa ndaita se ndariwana saka muzukuru hazvina basa unozogondipa yedrink ndozotengawo muriwo muzukuru anobva aenda kubva aenderatu asi mushure ambokudza futi kuti zvinenge zvaita sekuru basa yangu ndaita se rakufamba zvakanaka ndawanawo peace job chiche kumaindastri zodidi sese okay saka muzukuru zvakamira se kuti ndikuzviziva muzukuru yo saka zvinowanika mukurarama nemabasa mukushandidzana imomo vamwe vanhu vari kubvunzawo kuti sekuti tikawafonera foni havadaire pakamira ipapapo panapa kunonyaya kwedu kunetwork panenge pachida hanzichi panenge anonziko network mabooster kana kusina magetsi ashandi kana vasinawo diesel saka zvekuti apa tinourongwa kuti de zvakatifambira zvakanakanaka toda kuzotochinja kunoku kutoenda kupi kutsvaka kunetwork kana Crembone kana Queensdale kuti tese tiona kuti ndio tiwane kuti zvakamira sepanyaya network handiti ndizvo chaizvo tichitaura ipapa pane vamwe vazukuru vanogona kuti inini matambudziko andinawo ndeyekuti tiri kuziva kuti baba mudiki ndo vari kutipedza asi imimi makati sekuru vakadzoramira vakati kana munhu asina mari ngauye tichimubatsira achibuda pachivhitivhiti ivo vanobva vati pachivhitivhiti tinotya kubuda nekuti tete vaya vanobva vationa kuti taenda kupi nekuti zvinobva zvabuda paruzhinji vanhu vakadaro vangabatsirwe sei kana peka cheme chocho hatizomanikidzira kuti buda chete aiwa hatinga uchingomubatsira zvakadaro hazobuda ke pachivhitivhiti handiti tinokwanisa kumubatsira semunhu anenge apeka cheme kuti ndakabuda ndozoonekwa kuti ndafamba nenzira dzakadai so aiwa izvozvo zvinenge zvisina kunaka iye anga ane muvengi wake waangaita se waangaita agadzise panyaya yemishonga yake hatomanikidze kuti uya chete uita se uonekwe kana hapana here simba memichaura zvokudzivirira kuti kana munhu atoya mudare menyu munobva maziva kuti ari kumuroya uyu munin'ina wake ari kumuroya mukoma wake ari kumuroya ndamai vake ari kumuroya hapana here nyangwe ari kubuda pachivhitivhiti zvamunomuita kumudzivirira kuti vaya vasarwe hondo yakanangana naivo ichinangana nemi muve ndimi museve usvikire vakawanda iye nditomupa museve wacho iye vakawanda vakadaro vandikubatsira panapa vakawandisa chaizvo unoita sei akauya panapa nomutema nyura dzinokwana kuita 4 1 uku zvatokwana ndopa mushonga endasa kupiro ndombe une chivindi here unokwanisa kushinga here semusoja anenge akaenda kuhondo kuti kuenda kunofa iwo kuenda kuhondo akati takatora mushonga unoisa pamusuo muvengi achiuya kubva kumba kwake iye anobva amuka kuti muvengi akuya kudonha kwaanoita panze anozoti pane munhu wadonha apa anozviziva izvozvo hauzorari kunge wakafa good ndizvo chaizvo mushonga wanenge wato alarm ndemagetsi panze apa panomira zvakanaka untoziva ini ndiri kunoku so ndiri kunoku paita vanhu 3-4 kumusha chaiko ndakaudza ndakaenda pane vakambofona chiti ndiri kumusha ndakambotumira chita muzukuru rega nditumire ka-airtime kopondra kwakaitika minana yose taurai minana yacho zekuru haisi yenyu minana ndeyedu kwakafiwa muzukuru kwakafiwa ndakangosvika hangu so wacho kuti hande munhu wacho ndemunhu wacho ndakati aiwa munhu anenge auya pamba pangu inini kungouyawo zvokutamba so aiwa izvi ndogadzirisa vanhu vanga vaita sei vanga vauya vaida kuedza kuti nehandiko ndiri kunoko saka panopindika saka vakateedza natedza nhasi chibva kune egawe mwachenegawe saka vakazoziva sei kuti chiri kuvapedza inyaya yekucrossa border vachipinda vanozviziva izvozvo manje vanotaudzana vakamboita futi kamukagore saizvozvo vari mundege vane ndege dzavo dzinenge dzichipinda mudenga vari mundege good saka ukacrossa uri mudenga uchipinda nepakanangana nepamba pangu inini panenge pane mushonga paya ndege inodonha
Oh. Inodona. Ipapo. Asi kana iri parefu chepu inodona vana havafi. Oho. Vanokuwara so. Umwe anogona kuwara gumbo, umwe kana kuita musana chichisese. Anoziva kuti zvaitika, obva parana. Ivo anoti mutanda, anotora dhaka rekumakuva nezvimwe zvaanotora iwo, otemerana, obva apora. Asi kana dona iri padhuze, vese anopera ivava vanenge vari mundege imomo. Saka munozoita sei kuti mavabata vanhu vaya vanga vachida kupinda vazoziva kuti aiwa sekuri ndima pamusha penyu pakaita kuti taida kucrossa border tisina visa kupinda mumba menyu saka takazodonera pamba penyu takafa. Munozovaita sei? Vanoripiswa here? Vanoitwa sei? Unongochiti kupedza kana achiti mapenini anenge achibva munda yaya iwo obva sprayer munda momo kuti chibage chisarumwe kana tinyemba dzisarumwe gudhu ndozvanenge tatoita ipapo. Nenge tatospray nekuti ndatobatsira mumwe munhu wese anovengawo vanhu akafana ivavo. Ndozvinenge zvaitika ipapo. Saka zvikuru ndo zvimachete here zvamunogona kuitira vazukuru venyu kuti vane misha yavo vane zviri kuvanetsa ndizvo kuvatera kuti ndosaka toda kuti akauya muzukuru ndinomutemerera nyora kuti kana auya muvengi anofanira kumuka ziva kuti pane zvikuida kuitika panapa. Yekudona ishuwa here sekuti bhozana vanoti madhirama kanzi munongotora munhu ogadzika murusere momutora vhidhiyo. Azviite devanhu asingafe. Anotodona kutodona chaita kuti munhu adona. Ndozvinoitika izvo anotodona munhu. Handiti. Pane here zvimwe zvamunoda kutaurira vazukuru venyu zvamunofungidzira kuti vanofanira kuziva maererano nekuti matare asekuru kadzura mera anofamba sei vari kufidelity kwavari ikoko? Zvimwe zvishomanana zvatiri kutaurira vazukuru ndezvokuti ngaape nguva mushonga kuti ushande kwavari. Ngarege kuupa mazuva kuti inini 2 to 3 days ndifana kuwa waita se wandishandira. Ngatore nguva yake kuti uwere hwaanaho iye wakapinda kwaari zvenguva refu yakadii. Ndo kunyanyisa papo kuti ini ngaatedzere kuti kana udza kuti ushonga ndiwo porridge unofana kumwa kuseni nekumanheru ngaite saizvozvo. Kana wapera uwere hwake uchiri kuendera mberi ngaadzoke topa futi umwe mushonga wobatsirika. Alright. Hatidzokere panyaya yerukawo iyaye. Nderupi rukawo rwamunopa vakadzi nerwamunopa varume kuti vachengetedze dzimba dzavo nekuti miedzo iri muvanhu kazhinji iri panapa ndowanza kupa varume vachigadzira vakadzi vavo. Yevarume taurisa ipapo yevarume handina yevarume asi yekupa murume achida kudzivirira mudzimai wake iyoyo ndeyandinaye panapa. Taurai nekuti ipapo zvaanofanira kuita iye kana ndapuwa mushonga uyo pano mushonga waanisa kupiro pano mushonga waanisa pasi pomatiresi wotora roko rake iye raanenge atenga riyeri anobva akiya woisa pasi pematiresi paya panouya chikomba chiyechi kuzoita basa rachene saizvozvo ipapo vanobva apedzerana anomuwana ari ipapo. Anenge akanamira here kana kuti vane vapedza basa zvine zvakamira sei pa? Vanoita hawo basa ravo asi kuti achibuda ipapo haagoni. Vanoita zvaanoita asi ipapo kuti azopabuda ipapo haakwanisi. Akatora anobva aita kunge zvinoita imbwa zvezvi. Imbwa dzinoita zvadzinoita asi kana dzapedza kuti zvanoita kuti ziregerana hadzikwanisi. Zvozotora nguva kuti imwe iende uku imwe iende uku. Anogona kuvaona vakanamira nayo. Ndizvo chaizvo. Saka varume vari secure. Regerai vadaro nekuti iye zvinezvi tinacho Mugabe ane mbiri yekuti varume vakawanda muZimbabwe namba yacho yatogona kutadza kuiverenga asi business raTinacho Mugabe raita mukurumbira nekuda kuona baba vari kuchengetedzwa vana vasiri vavo. Zvinoudza kuti zveshuwa dzimba dzinoda kufenzwa idzi. Chaizvo. Nekana usina mari unosara zveshuwa. Usina mari mukadzi wese muzhinji akuda munhu ane mari. Saka kunoda kuti ndichengetedze munhu angogara nirumborombo here. Ndimwari aringa kusanganisai kuti moyo muri mese. Saka Mwari wenyu nemidzimu yenyu mufanira kuya mukaitenda. Izvi zvinozoya mashure zvepuresha izvi. Siyanai nazvo. Kana akatambura akashaya sipo garai mese. Ine kwakumidza kuzenda zviripo uya kuna sekuru kadzura mera anobva pakupa mushonga wokutokuumbiridza ipapo
Okay. Saka mungangoti umbiridza nyaya yemubhedhuru chete here, ko yekuti muzukuru iye awane basa kana kuti zvaanobatawo zvive nepundutso panoitwa sei? Tabatsira vazukuru vakawanda chaizvo, ukunze neukunze vese. Basa ranga risifamba zvakanaka, ndine industry yemugadhi, zvakazomira zvakadai so zvakadidi, aiwa zvozvo ndinobatsira zvakasimba chaizvo. Handiti. Alright. Pozoya munyaya yekuti vanhu vanotya kuti inini zvinhu zvangu zviri kundinetsa, handina kana mari, saka kwasekuru ndinokutanga sei? Ini nditori murombo, handitorina kana pekutangira kana yebhazi chaicha ndichida munoshanda nesei nevazukuru vakadaro? Vazukuru vadaro ndakabatsira, ndosaka ndakabatsira nhamba yakati wandei ndichitanga basa muno muHarare kuchabwino. Ndaingobatsira ndichingobatsira ndezvimwe zvakatanga kuti ndinenge ndinoti dzikire mbijana nenyaya iyoyo, kuti imwe mishonga inopera, ndiwane mari yebhazi kunotora imwe mishonga handichisina, ndakuita mari kutsvaga ichikwetese kundiende kusakatiza kutora mishonga. Asi kune vamwe ndoti uyo munhu anenge anonzwisisa ndogona kumubatsira zvishomanini, ndomuudza kuti ukona shandisa mushonga uno kana zvazoita uzodzoka ndozokupa mushonga wochibvisawo chimwe chinhu kudare. Ndizvo chaizvo, kuitira kuti zvirambe tichibatsirana yekunotenga mimwe mishonga. Ndizvo chaizvo. Aiwa, tinotenda. Pachine mamwe mashoko here amuri kuda kutaura nevazukuru venyu vakatekesera pasi rese pachirongwa chedu chanhasi uno? Ndichipesera kuti kune vazukuru ndokuti ngavagone kushandisa mushonga mune zvakanaka, ngavaite mwoyo murefu kana achishandisa mwoyo mushonga, kuti kuti 2 days 3 days woti zvisi kushanda izvozvo. Nevamwe vaya vakafamba kun'anga dzakasiyana vakafamba vakatenderera vachida kuuraya muvengi akakundikana, inini ndinouya, akauya panapa ndinomupa musungo kana kumupa hoko yonoisa pamusoro pake, zvekuti mavhidhiyo ekutaura ndikuita kunoko vane mavhidhiyo akatakataura svondo rapera iri, pane vandakabatsira pakauya mumwe mukadzi nhasi achiri kutenda sokuti kungosvika kumba hapana 1 week muvengi wake abva se abva aparara, ndananga nechidzungu kungosvika achishora kuti apa ndinopapinda mazuva ese munhu uyo abva kutenga mushonga hapana kana kuita svondo, ndakana koya bva yapinda ashati mushonga wako unoshanda zveshuwa, munhu uyo aita se munhu aparara. Ndo zviripo. Aimupa dambudziko rei munhu? Aita kubasa kwake aingodzingiwa pasina mhosva yaita, achingopopotera zvodidi, achingomuvengawo zveupenyu hwake wanga achirarama achiita saizvozvo. Ndabva ndamubatsira munhu uyo panapa kuti mushonga unodai so, muvengi uyo abva munhu wake achiita se achivhungisa kurarama kwake, abva asangana nomushonga uyo abva ashaika. Akaziva sei kuti kufa kwomunhu kwakonzerwa nemushonga wandakapuhwa kwasekuru Kadzuramira? Kono kana yanga yangokwana nguva sekuru? Zvinogona kukwana nguva, asi maitikire azvinoita zvinogona kunangana. Ini kana ndiri panapa so ndogona kuziva kuti inini muvengi wangu muzukuru uyu, ndobva ndaenda kuna sekuru ondiudza kuti mushonga uyu enda nokanda pamusuwo pake, indosvika ndokanda pamusuwo payapa, pasina 3 days muzukuru otanga kupenga nekuti mushonga uyu washanda. Ndamuzukuru akasingapengi, ndomazira ndinoita tanga kuti mupa jekese ipapapa. Ndizvo chaizvo. Aiwa, tinotenda vazukuru. Ndisekuru Kadzuramira vanoshandira dare ravo vari kuFidelity. Sekutaura kwatamboita paya mhuri yokuChabwino inovaziva, vakabatsira vanhu vakawanda panapa, vachivabatsira pachena. Nekudaro zvavari kutaura kuzi kunyepa, nekuti vanhu vacho vazhinji vese, ndikangoti vese vakabva kunana Chabwino ikoko, nhamba yachona yakawanda, vese vaiuya nekuSly Media TV vachiti aisi hatina kana chikwanisiro, hatina kana pekubata, asi urwere tinahwo mumamisha. Vamwe vaipenga, vamwe vanga vakajoiniswa satanism, vamwe vaitwa pamba pavo paitwa dambe nevaroyi, itori playground yekuti aiwa ipapo ndo panorongerwa dare rese, paitoitwa politburo dzevaroyi kuChabwino ikoku. Vamwe vana vadiki vaiti vakanga vabatwa nemamwe mashavi vaijamba majurawo, kana vakada kubatwa nevamwe varume, ivo kari kamunhu kadiki kudai so vanhu vaitadza kukabata nekuda kwezvinenge zvakagara pamunhu. Taonawo zvakawanda pana sekuru Kadzuramira zvavakabatsira vanhu, tiri zvapopo zvavo. Uyewo nhasi tabata chimwe chinhu chekuti rega kumirira kuti utange wabirwa. Izvozvo zvinhu zvandafananidzira nekuvarungu, kuti zvinhu zvineti zvatakaunzirwa nevarungu, vanotiisira CCTV, vanotiisira razor wire, vagotidzidzisa kuisa jurawo, vagodzidzisa kuisa fenzi, zvikureva kuti kune upenyu hwemunhu hunoda kugara wakadzivirira
sekudzivirira kuri kuita vakateisa CCTV kudhara. Hakuna wazoda kuisa CCTV watoita se watobirwa. Sekuri vari kuti pamba pako, pabusiness rako, paunoshandira zvinhu zvese zvako zvinoda kuchengetedzwa. Saka unogona kuuya kuna sekuru kuti ugare wakateya. Ugare wakateya wakaisirwa hoko padanga rako remombe. Tanzwa nemi vanhu munoti tabirwa mombe, mapurisa hana zvaari kuita, mapurisa takavaudza asi munhu wacho hana kubatwa. Zvese izvozvo tinogona kushaya basa, nekuti zvinogona kushaya basa kana mukatanga mauya kuna sekuru kadzuramira. Kana uchiziva kuti une mombe dzako dzauda kuchengetedza, gara wauya wopuhwa muteyo wekuti mbavha yako ugoibata ichitenderera padanga rako, ugoibata ichitenderera mumba mako. Kwete mbavha chete, vataurawo zvekuti varoi vanoteya. Tisamirire kuti tingoti mwana wedu arohwa nezvinhu tazoda anzi gara wakaita sei, wakaisa fenzi pamba pako. Ndo nyaya hombe yandanyanya kubata panapa nhasi. Rega kumirira kuti zvitange zvakomba kana nyange zviri zvirwere. Kunyange usina mari, imbotanga wataurawo navo unzwe kuti vanokuti kudi padare rako raunenge uinaro. Ndo nyaya yatanga tiinayo panapa, hurukuro yatanga chitaura nasekuru kadzuramira. Mibvunzo iri mizhinji yakaiswa nevangu kuinbox hatizokwanisa kutaura kumazita avo, nekuti vamwe vanoti hide my ID kana maakutaura handizoda kuti vanhu vazive kuti ini ndinoda kufarira zvinoita nasekuru. Saka hatizotaura hedu mazita evanhu vanenge vakataura, asi mibvunzo yatachibvunza panapa mizhinji yacho imwe yakatumirwa kuna sekuru kuinbox kwavo paWhatsApp, namba yavo iri pascreen. Imwewo yaiuya nekwatiri kuti kana maendako munhu vabvunza zvakati. Aiwa kwanhasi tinomirira pano. Isusuwo tiri kufamba tichitenderera nyika yese yeZimbabwe. Masvondo mashoma apfuura takanga tiri kuGokwe, tichibva ikoko takaenda kuMadziva, tichibva ikoko takapinda muBhindura tikauya muno muHarare. Tiri kuenda kwakasiyana siyana. Tiri kudawo support yenyu, rubetsero chairwo kuti kana tigarewo tiine mari yefuel, kuti patanzwa nyaya kana kuti iri kubwehera tinobva tangoisa petrol tobva taenda iko. Tinoda support yenyu nekuti vanhu vanofunga kuti vanhu vanoenda paYouTube vari kuita mari, tafa nemari. Dai taifa nemari mungadai musingaono mota dzine vhiri here dzinobereka mavhiri kumusana dziya dzatiinadzo. Tiri kungoti isu ari kubenefita pane zvatiri kuita ndimi panyaya dzatiri kukupa. Baya mukatarisa munoona kuti tine more than 7,000 videos. 7,000 videos idzi unenge wakaisa, asi ukazotarisa mari inozouya kwatiri haizoenderana pamwe hazhinji kacho netaburitsa kuYouTube ikoko. Saka tiri kuti aiwa titumirewo mari yepeturu tigoburitsawo nawo dziri kuitika kunharaunda kwamugere. YouTube ngadai yaive nemari zveshuwa, ngadai tato nemabhachi chaiwo anoshamisira anotyisa, asi kungoti hand to mouth. Nyaya ingoripo ndeyekuti tipote tichiita makuhwa pa.com panapa tichiaburisa muchizviona. Maziva kuti izvi zvakati ndo zviri kuitika kuBhindura, ndo zvakaitika kuGokwe, kune mwana akaurayiwa akatorwa mapatsi. Ndo zvatinenge tangoti nekuti ndo zvinotivaraidza. Saka tibatsirewo nekutitumirawo kana mari yepetrol kana muchinge mazvikwanisa. Pavanhu vese 330,000 vari paSly Media TV mune mwana kuti padhora, usafunge mari yakawandayo, kuti padhora kana rekutenga mabundles ekuti kwanise kuisa paYouTube. Aiwa munenge mabatsira. Nesuwo tinoda support yenyu. Makabatsira vanhu vakawanda pano paSly Media tichiona vamwe vakatenga mibhedha, vamwe vakatenga mawheelchair, vamwe vakavakirwa dzimba, vamwe vakaitirwa zvipi nezvipi. Tiri kuziva kuti aiwa kune vanhu vane ruoko rwekuti vanogona kupa. Isu kwese kwatinoenda kwatakaenda tichibatsira vanhu vakanga vasina mawheelchair, vane 8 years vakarara mudzimba, vasina mari yemapiritsi, takavareizira panapa. Asi taitokangamwa kuzvireizirawo kuti kwatienda kwatakaenda kune vanhu vese vanorwara vaida kubatsirwa ivo taitoshandisa mari yedu yefuel. Zvichireva kuti mari inobva kuYouTube ye tinoidzorera zvekare mucommunity yenyu kuti ibatsire vanhu. Ndataurisa nhasi, zita nozivheza tapfumanei simbi yebasa, laikai nekushare maprograms atinokupai pano. Kudzamara tasangana mune chimwe chirongwa chisarai.